ini maiti mune sipo yamairayo vakandoda sipo mwadzosere sipo yavo inenda dero Hakuna. Sodona. Aiwa. Anda wino. Mamira. Chukode. Aikona. Kitenda chacho. Sure. Ngata basi. Kudeo. Uliboshwe so. Chukwa. Andisingatenga. Wapwava nemashemanyisi. Chukode. Tunenze ukora uko. Nasindakora oshango zvinhu yacho ndatetenda chacho. Mahora. Wandikisa nekuti naye ufu chii mafuta zveshe zvinoonekwa kwacho nesipo zveshe shakatetenda chaizvo zvauya zvimwewo zvakasiyana one zvausayi nemuriwo zvatoshanditenda chaizvo ndiye chaiyo. Say girls for the people. Yo pakaipa. Guys, kuna vanhu vobhora kuti chirukwa. There is something happening mumusoro mangu saka ndikumirira kuti kanhu kacho kahile plus ndathink nemusoro wandakarwadziwa neustereki tirangotenda kutenda mashemariyenzi guys, moramba muchitidadisa muchitikomborera tiri kuno kwachireya. Saka zuro ndakambomanya pasenda, ndamanya kusenda kudai ndakaita problem yemota yangu yakadambuka mhino inonzi dhifi yakatononzi chesa, saka ndoona ndandichigaza zuro wese. Izvi ndadzoka kunoku ndichimbotesta kuti pakanamwanamwa pacho hapasi kubva here kana kudambuka, saka ndati chiga nditese ndidzokere kubasa nhasi. Asi ndangotenda support yamuri kuisa kumhuri yani yanabhudhi vangu, bhudhi Tobias nemudzimai wavo, zvikanzi no nauye chikafu yanetsa. Mhuri yanamukoma Tobias toda kuiblesa. Moza zvonzi kublesa ndika kuiropafadza negrosari. Ini maiti mune sipo yamairayo vakandoda sipo mwadzosere sipo yavo. Inenda dero ndafara sipo mucheke sipo mukondoba taure zvida iro manje iwe
aiwa Jesus. Chika. aiwa akona Sodona. aiwa andawina Mamira. chikwadi aikona chitenda chacho sure Mafuta is okay. Cooking oil. Cooking oil. Danger arongeza cooking oil. Tuweza pamoja. Isarongeza na taifa. Como é essa vai? Eu tô ali. Guys, what a view. Today. Ini bosho hizo. choko Andisi ndatenga. Papoa ni mashemanyisi. choko Vamaita basa shamariyenzi tatenda zvikuru nezvamatikuisira nazvo tazviona tondishiwa totenda chaizvo izvozvo zvimatitira izvo tonoedza kukorako asi ndakorawo zvangu zvinhu yacho ndatetenda chaizvo Mahora. zvawandisisa nekuti ufu chii mafuta zvese zvinoonekwa kwazvo nesipo zvese saka totenda chaizvo zvauya zvinhu zvimwewo zvakasiyana one zvausayi nemuriwo zvinotosha ndotenda chaizvo ndiye chaiyo. Right. So guys, ndizvo for the people. Samchapa here mabhirida mchapi. Muvape mabhirida zvepachikafu chamapuwa. Ndati muvapa chi mabhirida pachikafu chamapuwa. aiwa ndimimatarashiro chamunapo amafu kana nevhikini vanabere vajina ufu Nechi nevhuta vajiri mafuta nechi futi maikira taurai ndimi maivemba. Mati moda kupa chi mabhirida wapa zvinhu izvi. pepa cheupu nefulawa Nechi neshuga neshuga. Zvakanaka. Ndimi novatambidza mega zvimangwana. Oi, ndakupai. Guys, ndava kufara. Ndangofarira kutiwo ivo vane spirit yekusheya havazi kuzoomera kuti tapuwa tisu. Musazonyanya kuita serious nekuti takazevezeka tatichita, but unongosvika kuti zvinyanye kuenda kuri stere kwa usiku maungira hambozviona. Plus hatisidi kuzoti vanhu vazoti chi mozviona manje usiku uno. Sadangokutendai nesupport yamunokupa mburi yekumatopia. Think kwatiri kuleka stereki kusimbi dzema reinforcements so that paitwe ring beam.
frame asi kumawindow frame ndoda kuti zvinhu zvedu zvinenge zviri kufamba zvakanaka. Tokutendai, rambai muchita sei muchitisapota chinhu chedu chipere. Taakutopedza, we are almost there guys, we are almost there. Ini nedhuku rangu nemusoro wangu uri kunditema nezuva iriri, ndinokutendai. Kuda unohwisisa guys kuti unogona kutadza kana kubata musoro nenyaya yekuti musoro unenge uchitema. Like ndine tange like my heavy migraines aya, saka ndowa ndiri kumbozama kuti titreat sei, but I think zvinopera because zvikumboti akapera wodzoka, ukapera wodzoka, ukapera wodzoka. Saka ndosaka pangu ndiri kutambudzika kuti ndinge ndichikwanisa kurukwa ndiri kutodawo guys, but musoro wangu uri kundirwadza zvimwe zvekuti handisi kukwanisa kuti ndimbotobatwa kana kurukwa, but very soon I think pamwe unenge wapora because uri kutreatwa zvawo. Ndo zviripo heti ndiye ndichipfeka mazisani heti waya. Hopefully ndinopora very soon. Musoro wanditambudza kudai uyu ine marekera mundinamatire zvemusoro wangu wanditambudzawo. Aiwa ndikochedoi chitare nibaba ndinonokomera ndikuyamuchena tikumbirawo mukati muranda nibaba mukati muranda mukadzi ukanoikoainoshiwo ndingachowana ukati kubatikana ukati mari kubatikana ukati musoro aho mukati mekuporeshera mukati make nekuraramisha ndimwari makanaka mukati ushimba unokumana wamwari shimwe ichido kutenda ila chiwo hatirimo shimba ndireno Abraham arishaka ila Yesu. Amen. Tatopora kamusoro. Wapora kamusoro. Wandinetsa musoro, handakakudza kubva paya kuti musoro wandishungurudza.